Saka inini mune vana vakati wandei munogona kuenda henyu kune vamwe vana but inini ndosara nemunhu uyu ndichimuchengeta noda kuti ndiwe ropa rangu. Inini munhu uya akazofa pamba pangu ndobva ndafonera vana tete baba vaya vadi vashayika vana tete navatete vakati regai tiuye timuvige munhu iye ngasaenda kumochari ndobva isusu tadi tachengeta munhu uya ndobva tamuviga munhu uya vakauya nebhokisi ndobva taviga munhu uya inini ndichizonge ndasiya munhu aichengeta kumba kwangu akati kumba kudziwa moto kuri kuonekwa moto uchibva paguva. Ini ndobva ndatanga kufamba nanamukoma varume hatifambi itiwo kuti chii chiri kuitika ndobva tanzi munhu wamakaviga mumusha menyu hasi wemumusha mani hasi wemumusha menyu. Ndobva ndafonera tete kune nyaya iri kunoku kuri kunzi munhu uya wamakauya naye makati mimi tichengete mumusha tete hasi wemumusha medu. Tete vakati kana iye asiri wemumusha menyu nenu handisi wemumusha menyu. Ndakati atete hazvisi zvokuti tikwidzirane mavoice asi tikuda kuti tigadzirisane semhuri kuitira kuti mukati memusha musaite matambudziko. Sabina Chimuka. Sabina Chimuka. Sabina Chimuka. Simzele Goluchi. Ishen Bazendari Chowadi Badari. Ishen Bazendari Chowadi Badari. Mike and the water. I know more way. No Mike and the water will be. Ishen Bazendari Chowadi Badari. Ishen Bazendari Chowadi Badari. Timot. Tauri dari nyaya kutungu. Pamusoro ivedari. Inini ndakamangara nyaya yangu kudare. Inini ndakamangara nyaya yangu kudare kuburikidza nemunhu akavigwa mumusha mangu. Munhu uyu akauya natete. Tete vakanomutora kuzvonda namai Kandavata. Vakauya naye kumba kwavo. Vauya naye kumba kwavo. Isusu kumba kwatete kuchinge kwaita rufu rwemwana womukoma wangu. Ndobva taenda kuti tinoviga mwana uya. Tichipedza kuviga mwana uya ndobva tagara pasi semhuri kuti titaure matare emhuri tichida kunovakira makuva ana sekuru vedu nana baba. Ndokubva vatete vati hamungade kutsvaka nezvemunhu akafa ipo paine mumwe munhu mupenyu ari pano pamba pemukwasha. Tikati aiwa isusu sevana hatina kukura nemi vabereki tiri vana vakangosiyiwa saka nhasi unotadzoka kwamuri kuti isusu tirarame nemi. But ava kana muchiti ndibaba vedu isusu vana baba vedu hatina kukura navo. Kana muchiti ndibaba vedu ina handina pandingatadzi kuchengetani baba. Ndokubva ndatora baba vaya ndobva ndatotaura namai vangu ndikati mama imi ndimi muri kumba kwangu indogara kutauni. Chindai munogara nani nababa imimi mama munenge hapana pamungatadzi kubikira baba. Mama wavo havana kukwanisa kundiudza kuti munhu uyu asi wemumusha medu. Munhu uya ndakagara naye kusvika mai vati inini handichadi kubikira munhu uyu. Ndikati manje mai inini uyu ndibaba vangu uyu ndewe ropa rangu. Saka imimi kana makuti imimi hamuchadi kumubikira iye haana munhu anomuchengeta haana kana mwana munhu. Saka imimi mune vana vakati wandei munogona kuenda henyu kune vamwe vana but inini ndosara nemunhu uyu ndichimuchengeta noda kuti ndiwe ropa rangu. Inini munhu uya akazofa pamba pangu ndobva ndafonera vana tete baba vaya vadi vashayika vana tete navatete vakati regai tiuye timuvige munhu iye ngasaenda kumochari. Ndobva isusu tadi tachengeta munhu uya ndobva tamuviga munhu uya vakauya nebhokisi ndobva taviga munhu uya. Inini ndichizonge ndasiya munhu aichengeta kumba kwangu akati kumba kudziwa moto kuri kuonekwa moto uchibva paguva. Inini ndobva ndatanga kufamba nanamukoma varume hatifambi itiwo kuti chii chiri kuitika
ndobva tanzi munhu wamakaviga mumusha menyu hasi wemumusha mani hasi wemumusha menyu. Ndobva ndafonera tete kune nyaya iri kunoku kuri kunzi munhu uya wamakauya naye makati mimi tichengete mumusha. Tete hasi wemumusha medu. Tete vakati kana iye asiri wemumusha menyu nenu handisi wemumusha menyu. Ndakati tete hazvisi zvokuti tikwidzirane mavoice asi tiri kuda kuti tigadzirisane semhuri kuitira kuti mukati memusha musaite matambudziko. Tete vakataura zvavakataura ndobva ndazodhiraivha ndobva ndaenda futi nemhuri yangu pamba pako. Tete ndauya iyi ndio mhuri yangu iko zvino izvi ndakakwanisawo kuti nditengewo mota asi nhau iyaiya yandakataura paya ndo yandavinga papi panapa ndichikuratidzaiwo kuti mota yangu yandakatenga ndeiyi. Vakati imimi zvamunoti imimi mune muchindibata ndichinzi muroi kumakazotenga sei mota. Ndakati tete isusu hadzisi nhema zvatinei tichibata kuti nhau iripo ndeyekuti isusu totozoshingawo nekushandirwa kuti zvinhu zvedu zviite asi tofanira kubatana semhuri tironge chimwe chete. Takawirirana natete kuti saka imimi chindai munoronga isusu tifambe semhuri. Ndichibva ndadzoka futi kuna Namukoma. Vanamukoma isusu ndawirirana natete saka tete vari kuti ivo rongai muronge zuva tifambe. Takatowirirana pane mwana wavo musikana asipo pana akati hazviri nani tiinde kunana sekuru vari kubuda mumaredhiyo vana sekuru Tasvo tiinde kupi tiinde ikoko. Takati aiwa hapana chakaipa inini mari ndinayo yekumira kuti mhuri zvinhu zviite zvakanaka. Ndokubva taronga zuva ndikavafonera tete taronga kuti musi wechina naNamukoma tiinde kupi kupurogiramu yatifambe. Ndatounganidza mari tichisimuka musi wechina semhuri tichinosvika pamba patete tikaona tete vasipo. Takati isusu hatina chatinomirira ngatindirembe nepurogiramu yedu. Tichisimuka tichienda kuHarare kwasekuru Tasvo tichinosvika kuya kuchinzi anonzi Sabhina ari kupi. Tikati Sabhina ndivatete vedu asi havana kuuya. Kwakanzi ndiye munhu wandiri kuda papi ndiye munhu wandiri kuda panapa noda ndiri kuona pane guva riri mumusha menyu risiri remumusha. Ndobva tadzoka futi kuna tete tichisvika pamba pavo vana ndobva vatofonera polisi. Kwakanzi pane vanhu vauya panapa. Tikati polisi ichinifonera timoti uripi. Ndikati ndiri pamba patete tikatogara natete kwanzi uyai mose kuno kupolisi. Ndobva taenda tese kupolisi kuya tichinosvika chii chanetsa pane problem here vakomana vambouyawo here vauya vaine problem yana here aiwa havana asina handisi kuda kuti ndiinde kwavari kuda kuti ndiende. Tikati manje tete isusu tisu tine matambudziko saka imimi manje makatadza kusolva matambudziko yenyu stiri vana takangosiyiwa nevabereki vedu ende vabereki vedu hapasina alipo. Takatarira imimi makatadza kumira nesu tinomira nani mumusha mune matambudziko vatichava vana vavo vapindira futi munyaya dzipi idzi vakati mai vedu hakuna kwavanoinda. Isi takati imimi vana muri kupindira apa muna ukama here namai ava. Isi toda kugadzirisirwa nyaya dzemumusha medu vana vaya vayachava vatoti aiwa totogwa pano kana tichigwa hatigwei. Isusu ndobva tasvika tete isusu hatichagoni kuti isusu tirambe tichiita zvokunyengererana. Tete handei tinogadzirisa nyaya dzedu. Tichisvika kuya tete vakatanga kutaura nyaya dzavanga vachidi ndofunga tese tikasvika tikanzi jambai tsvimbo tikajamba tsvimbo tikamwisiwa porija tikamwisiwa ndofunga tatiripo zvekuma 12. Tete ndobva vatanga kutaura zvavaitaura. Isusu ndobva tati kwezvi zvakutaurwa natete ndezvipi murume wangu wabayiwa pane nyama iri pamusoro pemba mhingi yakazofa akadii. Tikati tete isusu toda tisunungurwe tiri vana nemi sunungurwa hai tese tirarame zvakanaka. Tiri ikoko kwasekuru Tasvo takaona polisi yauya. Taona polisi yauya tikati tisati tizi mapurisa anoda toda nyaya yedu igadzirisiwe. Ndobva taenda mumaoko mamapurisa ndobva pataugwa mhosva dzanga dziripo unzi vane mhosva dzakadai. Hatina kuzviramba ndobva taenda kumatare edzimhosva. Inini chandakawira muno mudare maMambongezi ndakaziva kuti munhu akavigwa mudunhu munomu ndewe kwaMambongezi. Inini handigoni kurarama nemunhu wandisingazivi kuti ndewe kupi. Ende chokwadi ndave nacho chekuti kwaMambo vakwanisewo kuziva kuti vanopatsanura nyaya iyi sei. Isusu chatauyawo muno mudare tauya kuti tizogadziriswa. Anofanira kutungamira kuti azive kuti munhu anoenda kupi. Ngatungamire panyaya yake. Kana tichibhadhariswa kwaMambo kuti takachengeta munhu zvisiri pamutemo mumusha medu tinobhadhara asi nyaya ichigadziriswa zvakanaka semhuri tibatane tiinde kwatiri kuenda zvakanaka. Tinotenda vedare. Ndohanzvadzi yababa vasara
Avana mumwe ariko kana hanzvadzi. Hapana, tasara vana chete naivo tete varwani. Vana yadzadzeyera. Totenda. Ko chii chiri kuita kuti mutaramuke pamberi pavo muri matete baba Masara? Chii? Ndakamira kuti mundibvumire kuti nditaure. Kana ina handina kuramba kufamba nawo. Handina kumbobvera ndakaramba kufamba nawo. Nyaya ndeyekufamba here kana kuti nyaya yekutaurwa, nyaya yekuti vanhu physically, nyaya yekuvigwa inyararai. Amai, ndoda kuti musazoenda muchindinongedza zvakashata. Kana ndakutaura ndini mambo ndikutaura. Imiteererai. Ndoda kugadzirisa nyaya tisingawanze nyaya munyaya. Mumusha munhu akavigwa ihama yenyu here? Iya zvanzi yangu. Hanzvadzi yenyu kai? Ava vana havana vana. Vana vehazvanzi. Saka wavari kuti uyo munhu akavigwa uyo ihanzvadzi yenyu. Ivo vachimuramba kuti hasiwo ukama. Ndo zviri kundinetsa wega. Nekuti inini mwana akavigwa musha mavo. Iya zvanzi yangu, mwana wababa mnini vangu, nini wababa vangu rugotogwa mbiya vangu ini. Handiti, ndiyo akazvara mwana iyeyo. Anga ari mukuru kwandiri, takangosiyana negore. Saka inini tichikura tese musha, ndakangoudzwa kuti iye hazvanzi yenyu. Sekera ndakamupindura kuti kana ukati we, Jotamu haazi hama yako, kura kuti nene handizi hama yako. Hakusi kupindurana kwakanaka. Kana panhu panzi paita dambudziko chinenge chakanaka. Ini ndimi watotariswa ndimi mune nhoroondo semunhu mukuru. Handiti? But vana ava vana vane njere dzinoshanda. Handiti paita munhu apindira mukati. Akutaura zvichida matambudziko auya. Zvaita vanhu vedu vakudhara. Ngatiwiriranei. Maigona kugara mumusha nababa mudiki vekwanyoni muri wekwashava. Hakuna aitenderwa kuzvitaura. Handiti? Hakuna aitenderwa kutaura nyaya dzakadaro. Kuti titi uyu haasi mwana wababa vangu, iye ari mwana wamai mumusha. Handiti? Kana zvakaitika izvozvo, sezvo imai muri mwana mudiki, zvaigona kuitika zvikakusiyai muri munjere dzekungoti aiwa mwana wababa vangu, mwana wamai vangu. Handiti? Nhasi uno kana paine chazouya manje, chichinzi chiri kukonzera kuti zvakati. Chakuti inini kukura kwandakaita vana vehanzvadzi yangu, ndakakura ndichingoziva kuti murume uyu ihanzvadzi yangu. Saka ndakamutora ndikamuviga mumusha. Handiti? Aisi mhosva yenyini yekunzi makavigirei munhu mumusha iyeye. Handiti? But munofanirwa kuvatora ava vana kuti kana muine kwamazvinzwa chave chigondora chachimombe gogo. Handiti? Mobatana nevana vehanzvadzi. Vana venyu vasapindire munyaya dzenyu nevana venyu. Vari kupi vana venyu? Musapindire munyaya dzevana ava, manzwa? Muri kuzvinzwa here zvandiri kutaurirai? Ndoda kukubatsirai. Musapindire munyaya dzevana vehanzvadzi yamai venyu navatete vavo. Handiti? Imimi vai vanhu vari neutral. Nokuti hapana pamusingazoda vakomana. Hapana pamusingadawo kuti chi mai venyu. Handiti? Hamugone kusiya mai venyu vachishungurudzwa nanasekuru venyu makavatarisa. Handiti? But nzira yamunotora manje ndeyekuti vanasekuru muri vanasekuru venyu. Chinorwadziwa nezvamunoitana namai venyu. Handiti? Nokuti vanhu venyama. Kuti kusiyei muchiita izvi mai vedu takatarisa anasekuru. Hatina hedu zvatinogona kukuitai. But zvinotirwadza. Handimaona kuti muri kutsiura vanhu nenzira yakakura yakachenjera. Handiti? Hatina zvatinogona kukuitai. Ihanzvadzi yababa venyu, nditete venyu. Handiti? But zvamunoita namai vedu zvinotirwadza anasekuru. Ko munodi kushandisa nzira yakati kuti mugare pasi sevanhu vamwetete muronge mugadzirise zvinhu. Handiti? Imimi matozvidii mazvibvisa munyaya yacho. Nyaya iri kutaurwa apa kana iri yechokwadi yekuti munhu anotora munhu woviga mutorwa mumusha ingozi. Handiti? Ingozi. But ndinoda kunoona manje kuti ngozi yaparwa sei, ngozi yatorwa ichiuya mumusha sei. Manzwa nyatorwa namai ako. Ndakakura ndichingoziva kuti ningi uyu
akanga akandisiya negore iye ari mukuru, ari mwana wababa vangu namai nini. Gogo vakabereka vasiro mai vavo ka handi mazuva zvavataura. Munhu akaberekwa nevamwe mai vatinoti gogo, zvinorambika here kuti mai ivavo vanogona kunge vakaita upfeve mumusha vakabereka mwana wavo asi zvainge zvisingade kuzivikanwa. Ndozvatakakura hakuna munhu aitaura kuti mai nini, titaura mukadzi wababa, ukutaura kuti mwana uyu asi womuno mumusha uyu yaitori mhosva yekuti iwewo wacho unochizviti ndiri mwana womumusha imomo waigona kubatirwa demo kunzi afukura hapwa mumusha, afumura musha wangu. Maiti mukatongwa unzi wafumura musha, awaimudzoka mumusha imomo usina kuripiswa mombe. Handinopanzwa. Saka nyaya idzi kana dzichiitwa veropa rimwe chete kwavo, handiti imi muri vana vakaberekwa, handisi kuti regedzai mai vachishungurudzwa, but hapana pavanoshungurudzwa nemwana weropa ravo kungatozoshamisa kunzi vashungurudzwa. Kwekuti mopedzisira makuendesana kumapurisa, mopedzisa muchiviga chokwadi, nokuti chinosara musina kuchiziva. Mangwana mozodemba kuti mugoona ana sekuru vaida kuti zvinhu zvigadziriswe izvi, mai venyu vachiramba. Endi varivo munhu mukuru aripo, vane zuva here ravakazotaura nevana vehamzezi dzavo kuti vakomana, muchiona kana chiri chekuti ndozvazviri, ina ndingazvirambewo hangu, asi kukura kwandakaita vana vehanzvadzi yangu, ndakangokura murume uyu iye hanzvadzi yangu yakaberekwa nagogo mukadzi mudifu wababa vangu akanga akadai. Handiti masene mwavo akanga akamira sei? Tauraika gogo. Ndikuda uya akachimangara nyaya pamusoro yevedare. Inini kutaura chokwadi pamberi paMwari handina seneme yandakambobata yababa ava. Madzikoma ako aripi? Ava vari pano. Vakomana ndoda kutaura nemi tisingatendererani ndokuti tibatsirane. Mukauya kwamambo tofanira kuudzana chokwadi chinoita kuti tese tigozonobuda tozotendana mangwana. Handiti nyaya haisi yehondo, hondo haina zvainogadzirisa. Nyaya ndeyekuti vatete, muri vatete vedu, kutanga kukuzivai chichiberekwa kusvika nhasi. Muri chi? Dai muri murume ndimi baba vatingana chiti baba vedu vatasara navo tichirevani? Tichireva imi. Hamugone kuchiramwa nokuti tauya nedambudziko. Idambudziko ratiri kutaura vateteri, mukasiya musina kurigadzira, dambudziko iroro richazostrecha kunosvika kuchi? Kuvana venyu. Kuvana venyu rinouya sei? Nokuti isusu veropa renyu tinopedzwa nengozi iyi. Vana venyu pavanenge vakuda imi through isusu vana vehanzvadzi dzenyu, handiti havatiwane nokuti tinenge taparara. Saka dambudziko iri kamoto kamberevere kakapisa matanda mberi. Nyaya tinayo pano tete, ngatiigadzirei. Hapasi kunanganwa uroya, kuviga munhu uroyi here naimi. Dai wanga uroyi wamuri kuvananga izvozvi, chekutanga ndatokurovai kudhara. Handiti but muri kuti munhu uyu akavigwa mumusha patiri kufamba pari kunzi munhu wamakaviga mumusha haasi wemo. Zvinofanira kurambwa here izvozvo? Zvinotsamwisa here? Kuti ndingatoita bundu rekuti handidi kana kunzwa nyaya iyoyo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Vazukuru vangu vandoda kuti vape advice kuna mai vavo, nokuti ndo vanenge vachoti hamuende ikoko imi. Handiti hapana kwatiri kuenda vasikana. Mai kana chiri chokwadi chekuti makaviga munhu mumusha asiriwo ukama, hazvingave zvinhu zvakambonaka mama. Zvoda kutogadziriswa. Saka mune rake rekuti hapana chenyu chamuri kubhadhara. Vari kuda kubhadhara mari idzi vachiita zvinhu izvi. Vana vehanzvadzi dzenyu, imimi kungoperekedzera kuti ichokwadi takaviga munhu mumusha uyu. Akaurayiwa here munhu wacho? Ina vasikana ndimani kutaura nemi. Akaurawa here munhu? Vakanangwa here uroyi mai kunzi mai makauraya munhu? Vakanangwa uroyi? Uroyi unouya pokuti vanenge vakuramba.
wakatanga nyaya pamusoro iyi Brendan. Nyaya iyi isati yatanga kutagwa zvekuti sekuru Jeje ora vakashaika. Vagogo vakatombovingwa nematemo nevanaenjodzi yavo. Ndevapi vanongedzeya? Ava mama, mwachina ari panza taito sina. Ngavapinde mudare vese. Vakatovingwa nematemo. Ndati ngavahuye mudare vatwe vakanga vachivavinga nematemo ivavo. Ngavahuye mudare. Darako iwe apapa. Kata. Mukaenda kunze kwedare mufana kuve mudare zvozoshandei. Kana tatsamwisana zvinengei murereva ruku vana moyo ndangoti tatsamwa zvinengei kutambisa nguva kubatirana zvombo nokuti hazvina zvazvinogadzirisa handini makona hakuna zvazvinogadzirisa kunze kwokutongoramba dambudziko ririchi riripo. Kuchirungu manje inenge yakunzi extortion. Andipapazwa chaji yacho inotoveko kumapurisa extortion. Kureva kuti makubatira munhu zvombo kuti munhu abvume zvaasingafanonga achidii achibvuma. Dambudziko renyu nderekuti mumusha mavigwa mutorwa. Kana ini samangu handingambozvida izvozvo. Mazvinzwa? Inini pano pandiri pano nyange ukazwafira pamba pangu handiti chekutanga unotakurwa woenda kumochari handiti ndakutotsvaga kuti hongu akanga achishanda pamba pangu kana kuti akanga auyawo padare pangu akanga auyawo pamutambo pangu munhu uyu ini handimudii handimuzive handiti ndoita maprocesses ose mamwe anozopedzesera amumaoko ehurumende munhu handiti. Saka nyaya yangu ndeyekuti ndinoda gogo kuti munhu wamakaviga mumusha uyu hanzvadzi yenyu haina pavana ava kana pasina kufamba mese pamwe chete muchinotsvaga makabatana semda. Chinove ndo chikumbiro changu chandiri kuda. Imi mazoenda kwatazvo handiti madzoka kwatazvo mavaudza gogo nyaya yenyu kuti muione kuti haisi nyaya yekutamba. Tinokuitirai mapepa pano handimanzwa nokuti chipini ichocho chokuti munhu unotora munhu zvapano ndokuona benzi richifamba murodhumo rafa apo ndoti ndanzwa tsitsistere torai munoviga kupurasi kwangu. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ndinenge ndaita chinhu chakanaka zvisingaite pasi pezuva handii but mangwana unonzwa benzi rako nditi wainditora iwe uchinondiviga mumusha mako ndiri ani wako. Hatimaona nyaya chona painouya. Saka iye zvino zvichine vanhu vanomhanya vachibvuma kutoda kuzvigadzirisa ngatizvigadzirei tete. Kana makanangwa uroyi ndiani aikunangai uroyi pavarume ava? Nese apa hapana asina kundinanga ndozvakandipa kuti chinyararai. Zvakaitika here shamwari wamang'ara iwe? Noti panoitika chunhu ini chandinoda ndinoda vanhu vanonditaurira chokwadi. Panoitika zvinhu zvakadaro vanhu tinonangana handiti tinonangana kana kwedu zviriko but kana tasvika pekuti takuda kugadzirisa zvinhu muchiri kuziva here munhu wandakati iwe mananga amai muchivapumha uhure pano mananga amai uroyi vaya vaiti vari kunyengana nemwana mudiki amai ava pamba apa vakazodii ndikati munovarambisa here nyaya yamauya muchitaura pano inyaya yakakura yainga ichitaurwa nevana ivavo vakabereka vana mumusha baba vavo vasati vafa manzwa ndobva kwanoitwa vana tuma brata kwekupedzesera vevamwe baba vakaberekwa baba vavo vari vapenyu vakavarera for 30 years handiti mai vaya ndokuzotora vana kunovapa kuvaridzi vavo kuti vana venyu ava ndabwera navo ava ndingati vana vana mukunzwa nyaya ndiri kutaura but vana vanzwa izvozvo kuti vana vaya muri kurarama navo mabhuradha ayani avo baba venyu havasino baba vacho zvakavarwadza ndobva vauya kuno kudai ndakavaripisa mombe
munozwa ndikutaura kuti iye zvino mataura chipini chenyu chese chabuda pachena. Amai ava zvamakaita imi maimi hazvina kunaka. Vada kuti vana vanhu vachinjwe sei yababa wavo kuitira mabenefits ababa vavo kuti zvino mavaratidza kuna baba vavo chiendai kwa baba vavo ngavaende hapana chakaipa. Asi sei nemu yababa vedu ngaibve kunani kwavari ndikati ndizvozvo ngaibve. Imimi kana makavana ngauroya taurai ndikupe mutongo izvozvo pamusoro imama. Inini ndofunga pakanetsana vakomana ava natete ndakatofonerwa ndini nevazukuru akati sekuru kunoku kune nyaya vakomana ava vari kunetsana nani natete. Ndakataura navo pafoni ndikati chiregai kunetsana, isusu kana tiri semhuri paine zvamune muchibata imimi hatina chatinotaura nemuromo. Ngatitsvagei pekunodii pekunobatsigwa tikaungana. Takabva tikaenda pana madzibaba anonzi Tinashe upaPitchway semhuri tikadai tikasvika paTinashe paya vakabatiwa teta vakanzi imimi mai Makwara nemurume wenyu makaenda imimi makatsvaka zvinhu zvenyu zvokutsigisa musha wenyu. Asi zvinhu izvozvo ndo zvakupanduka muvana vachi nhasi izvozvo pane mupurwa unobva pano uchienda kwaLozano nditaura zvaitaurwa nemuprofita zvokuti muprofita iye aripo aitaura zvipi izvizvi handi muri kuona vakagutsikana vega vana ava ndakanisa mwana wako futi ava ndikati kweni mandirambe imi sei muchirambira vabereki venyu ivo vabereki venyu vachidi vachibatiwa ndati pane nguva here yamakati kuna vatete muroyi totenda mambo ndosaka patotaurwa hatirambi mambo takuda kuenda panyaya yekuti chakaipa ngachigadzirwa handiti takabatana vatete tine urombo dare rikaitwa tiri tega pasina murandutsiri hatina kwatinesaka takukupai mombe yenyu yataurwa nedare takupai mombe yenyu tete donzo redu nderekungoti ngatitsvagei kuti munhu akavigwa mumusha umu ndewekupi hamusi imi munofukura munhu. Panoitwa process yekuti munhu abviswe mumusha mevanhu handiti abviswa oendeswepi handiti kana isiri hama yenyu ngaabviswe mumusha tichitevera tsika dzenzvimbo yamambo iyeye handiti ndiye anotiudza kuti kana paitika chipini chakadai pasina hama dzacho dzinozivikanwa tinodai totora munhu uyu ovigwa apa makotana tombisa pai mumusha toitei chekuchenura musha umambo hunenge hwakuita izvozvo handiti mapanzwa. Ini ndanzwa nokwaona makuva achicherwa maini painoda kunoisa maini ndinoenda kontini ndosvika ndoti asina hama dzashayikwa hama ndangu ndangu kwakadhombolda ndine 5 andaichiitaya mudaisoa kana madaya maitaisoa modaya right imi ndakutorai samambo vashaya vanhu ndevangu ini mambo mudunhu mangu handingasiye muchirirangwa kana kuitiswa zvinhu zviri kunze kwechivanhu nekuda kwekuti hama dzenyu nhasi hadzisi kuzivikanwa. Inini samambo ndaramba izvozvo asi ini handisi hama dzanyu haitopona ndatopedza chivanhu samambo. Ndiani anomukira ngozi kuna mambo? Hakuna. Saka ndiri kuda kuti veduwe batanai paukama ugezwe varume ndoda kukudzai zvekupeturana maoko ezvine kudaidai hazvishandi. Ini tinovati mafuna varume ndoda kukudzai ukangotiratidza kuti wamirisana nemunhu mukuru kwauri uchitaura zvisina basa mompe handipapona. Saka handiti zvinhu zvakadaro. Chinhu chakanaka munhu mukaona makundikana endai munopotera zvechivanhu zvinoitwa namambo. Hakuna mambo angareverere kuti ngativigei munhu isiri hama mumusha but amai avo ngativateererei avarwari ava amai avo dai vairwara vaibereka vana vavo ava handiti chii chakaitisa izvozvo. Isusu sevanhu vechivanhu
tinodziziva tsika dzakanga dziriko. Varume ndoda kukuudzai, vamwe muri vana vatabereka. Handiti nyaya yakanga iripo ndeyekuti mai vakauya mumusha vanzi ndiri kukudai, zvainzi kuzuva sanzu nemarara aro, zvazvaireva uchitora nhasi uchitonoora mwana iyeye akutodedzwa kunzi Mupamombe. Mapanzodza ndikutaura Mupamombe iyeye aitonofa achinzi Mupamombe mumusha. But kana vobatisana hari vemumusha imomo, handiti maizoiona kuti hari yekwa Mupamombe ikasvika pana shava inonzvenga. Handiti mapanzo ikasvika ponza tisvitsirei wako. Handiti gara zviye mamumwe kai tisvitsai kunani. Iye anotoziva makodzi, ndo zvaivaka ukama hwevanhu. Handiti izvozvo zvaisunungura pasi. Iye zvino sekuru venyu vakanga vachidedza murume iyeye kuti mwana wavo. Handiti vakararama naye, vakatomusiya iye ari mupenyu mumusha. Dai akararama nemi musi wavakanga vafa, ndo musi waibuda kumusha achisungwa iwe achisungiwa zvakasimba kuti asatodzoka zvachese. Ngozi zhinji dzamuri kuona dzisiri kuripika mumisha medu, handiti dzinouya pakuvanzirana. Chinhu chakangonaka ndechekungoziva kuti Mupamombe ava ndiMupamombe. Mai vaMupamombe ava mukoma uyu vakazorohwa nababa vedu, ndo pakaberekwa mukoma Peter, pakaberekwa Sisi Joyce naMaidei naNingi. Handiti so kana takuita zvivanhu zvemumusha, vekwashava ngavatungamire dare. Totosvika iri ndiripo semukoma, munongotisumwa mukoma takuita chivanhu pano. Handiti zoti no ana baba mudiki hapana chakaipa, muri kundida kuti ndinge ndiripo here? Aiwa mukoma garai zvenyu. Handiti tiri kutaurirana zvinhu zvekuti vanhu vasabve patiri vachibvunzana kuti chii changa chichiitika pari. Handiti aiwa hamuna kumunzwa chitotaura pahere Pamombe wachona here? Ndiyatovapa kuhedha apachawo paya kana munhu apinde ntiriniki mukati mudzika. Handiti mapawo gogo havana kuviga munhu semutoto musha. Mwana wavakararama naye upenyu hwavo hwese kusvikira afa. Handi munotinzwako mani? Kusvikira afa ari mumaoko mani. Notukaona munhukadzi akunoviga hanzvadzi, kuratidza kuti hapachisina umwe munhu aripo. Kune vamwe ana baba mudiki varipo wako mani? Ndo baba venyu vasara mukavadzinga muzvinhu zvenyu muchiti nokuti isusu vanhurume tiripo inhema. Hari dzinofamba nemuronga wadzo. Saka nyaya iyi iri panapa nhasi. Munogarepi? Ndogara kumusengezi. Muri kumusengezi? Kovamwe? Kusanyati muri kupi? Munyima. Ndopandakadzidza paya. Panyima. Ma8 something. Ichirunza apatopu pachikoro paya. Nyaya chivanhu chekumba kwenyu ndo chekwenyu. Handi muri kuramba kuti munhu mutorwa wigwa mumusha nesu hatibvume. Saka zvakadini? Ndo chivanhu. Asi hatizotendera manje kuti nditsamwe zvokuti akunobatira vatete zvino kuti vataure chinhu vakasununguka. Havazotaura vakadini? Vanofanirwa kuti vasununguke. Maidei uya kuno, iwe Ruthi uya kuno, nditaure nana sekuru vako uchinzwa kuitira mangwana. Ndinozonzi ndakataura zvakaipa nemwana wanzvadzi yangu. Handiti votaura mashoko avo vakasununguka. Vakomana kana dai ndiri ina handaiviga mutorwa kumusha nekusiva. Kana pabuda dare rakadaro tabatsirika. Mari bata papi nyaya iyi? Handiti ndovototungamira yendei wozoti manje ndikatungamira handizive ka. Chindiudzai zvakaitikira papi. N'anga dzatinadzo nhasi. Ma-business persons. Don't forget that. Muno ndo munobikwa n'anga dzechivanhu. Ndibatisisei, ndibatsirei.
Anditi ndikangokutarisa moyo kuti moyo vane gwama moyo andikusiduridze pandiri kusvika ndakupedza ndikataura nevanhu pedze nyaya yangu ndobva ndakuisira chigama mberi vatete ava mukanonoka navo vakomana please ndapota zvangu moona munhu akasvikirwa akuchema ngaanga yakatochema. I'm sorry to say this but I have to say it out in terms yekuti muno mamambo ndo munobikwa zvese. Handiti tisi tine n'anga dzinopa vamwe uroyi, isu toita n'anga zvekare dzatoti tikatsamwiswa kuti mwoyo wapo uroyi wakakurisa kudarika hwangu ndonotora imwe inotitorera imwe vasare vasina chunhu motorerwa. Handiti totora uroyi hwenyu mosara musina. Handiti zvese ndezvamambo. Handiti nesa handina kwandokurasirai zvekuti ndarobva kusanyati anoti neusundisekuru vangu vane tsamba iyi vari kuchemera munhu akauya zotongwa kuno kudaro kuti dai mama ichautauye kuno. Handiti asi kana takutaurirayo vatati sekuru hatina mugano apa iye tisina mugano ndezvo hatina mugano. Gabiza hills ndo mugano wedu pamachipisa paya but havasati vabvumba tiri kudetsana navo kusvikira tazoita njere dzekuti aiwa toda kuisa umwe mambo ekupi ikopo. Handiti pachedu asi tichateerera tonzwisisa nyaya yavo kuti sei munhu uyu abva kusanyati iwe takutonga nokuti uri kuno kumusengesi kwedu. Munhu ari kumhan'ara nyaya ndiyo anotaura mambo wake zvamunetsa. Kana munhu tichimutora kugoko tichimutora kutonomutora oyo ozotonga. Handiti saka zvandiri kuda vatete ndimune mashoko ose andiri kutaura vana vehanzvadzi dzenyu avo. Handiti ndoda kuti vakubhadharei mombe yechisoro chavakakuitisai kuti muve nechisoro navo. Vana vakakura muchivada sevana vehanzvadzi dzenyu. Handiti vatiye zvino kana kuvaona mamusingadi inini seumambo hatidi vanhu vanoparadzaniswa nemuromo. Muromo ndo unopara mhosva, muromo ndo unopedza mhosva. Vatete ndoda kukudzoserai kutangidza matare. Handiti maenda nedare makatungamira vakatoita kudada nemi avo kwete toende kun'anga vachiti vatete muroyi vatete makabatwa nemupostori. Mupostori iyeye imhandu kuna mambo. Handiti kwanzi nyange vakanzi vanoroya mai vako tsvagai nzira dzekudini dzekuvatsudza nadzo. Vatete hatifare kana tichitaurwa kunzi nemunhu anotaura kuti vatete vedu muroyi. Hatifare. Ndiani wamakambodya? Ndiani muchitaurira ivo so that munotanga mavatora kubva kwavari muchivaisa mamuri move navo makutanga kuchivabatsira. Vatete ngatifambei muri baba vedu munofanira kuve baba vedu vatinovimba navo kwete tirwiswaniswe nemadzimai. Handi mapawa saka ndikuda kuti mubhadhare mombe. Mabhadhara mombe wai yangu ndaiona kuno ndozvati varume ava vakabhadhara mopinda mudare. Mapinda mudare handisi kupinda dare rekuti ndikupei n'anga. Handiti mungadai makatanga naizvozvo nyaya iyi inogadzirisika papi? Vatete ndi baba vedu tinoda kuti tiende kuna mambo tikumbire mambo kuti vanotibatsira sei munyaya yakadai pasati paparwa mhosva yekunongedzana. Handiti ezvino ndazopinda munyaya yenyu manje ndakotanga ndatsvaira marara arimo mukati mayo so that ndokusiyirai dare rakadii rakachena mobatana navatete. It's an order from this court now. Motorana moenda up navo vazukuru venyu muinavo vachiteerera kuti mai vedu vari kunzi chii. Mangwana ivava vazukuru avo ndovanenge vachituka mai ava kuti imi makudhara mani nevana vanzvadzi dzenyu tichiramba mani vakupara mhosva vanavo. Mari yamuchazodya inini futi. Batanai mubambe muzira imwe chete. Ivava muchivakurisa nzira vasikana. Vasikana ava ndimai vedu ndibaba vedu imi ndimai vedu. Kureva kuti imi muri mamai mese makadai kune vanasikana avo. Havafanirwi kupinda
munyaya dzei kumira pakati kudai vakamira pakati apa pane shamu kwamambwa handiti apamirwe vanenge vachiita zvokudai mukaita muda kufamba muchete sekuru ina handimo taurai tichinzwa hadzikurirwe nzira nzeve ndo dzinodii dzinonzwa saka vana moyo nahama moyo batanai chidarenderei mombe yavo munovaparira kana kuti $300 pamusoro yes inini handina chandinoramba asi chanda kutokumbirawo mudare ndichekuti isusu hatichagoni kuti tudze tete kuti handei pakati toda tisi tine dambudziko ivo havana dambudziko saka ivo kusaidi kwavo vari right inini zvese zvakagwa mudare ndobhadhara asi chandiri kukumbirawo mudare urikugova dare urikudhivaida dare sei ndiri kudaro ndati mauya muno kuti ndikubatanidzei natete handiti agona kuramba makavasiya kunze zvino ndo vakutotungamira dare rake handi mapano hapana pamunotananga dare vakomana kana kuti ndiuye ndibvume kuti ndakukuitirai dare paine munhu mukuru weropa renyu aripo padare asipo sei asipo mondiudza chikonzero chekuti haapo nekuda kwekuti murwere kwete avo vanofamba vachizvambirapo ndovada mudare handi mapano vakusiyei ivo mavachenura ivo vakuchenurai handiti dare iri rikasara riri panzira risina anoritungamira chandafarira chavataura mwana wambuya vadiki vavaya vakazenge vakadai ndo vakabereka mukomana uyu kana mati mukomana uyu haasanzwa dzedu kureva kuti neniwo kuti ivi makabva matsamwa naizvozvo kanti aivo vari kutaura mhinduro chaiyo chaiyo yepachivanhu kana maramba uyu murume uyu kureva kuti muri kutoramba neni ivi maifanira kuzovapindura muchiti chii tete zvimwe tinogona kutadza nekusaziva nekuchenjeresa muchizvipa mhosva mukaona munhu wamaendera atsamwa anodzorwa nemhinduro nyoro vatete mungatotsamwa so zvamuri mama moyo munongoziva kavaira mwoyo venyu kakuti tinovhunduka tikanzwa zvakashaita handiti muchiteura navatete venyu ivi munozvati vatete vangadai vakanditizava ndo vaenda kun'anga neni ava ndo vaenda neni kumupostora ndiinavo vatete vangu kana mota ikamira ndinotomhanya kunovhurira dho watindachembera zvokutotadza kuvhura dho here moyo kudai wavatete ndichivavhurira dho ndivatete vangu tiri kuda kuti dambudziko ratiri kufunga kuti idambudziko ripere handiti saka ndoda kukumbirisai muchibhabhana itai zvose zvakareva kana muchienda kun'anga regai kuenda kun'anga dzenyu dzekudzimba handiti wabva pano tete munogarepi kukadoma handiti muri kuno mudunhu medu zvekwedu kwese munouya saizvozvo mambo tauyawo tine dambudziko iri tingatangire papi hongu maane munhu akakuudzai akadii batirirai mashoko handiti vatin'anga yendwe imwe chete mupostora aendwe umwe chete handiti panonoita vanhu vaviri vanonotaura zvinhu zvakasiyana nezvakaitorwa neuyo but zvevanhu vaviri zvakafanana handiti ndizvozvo hazvireve kuti munhu atanga kuuya kuna mako kuzomangara ndiye ari right dai uri right ndisina kukuripisa mombe kuti bhadharai vatete mombe ikuvananga uroyi kana kurwisana navo sababa venyu munotanda botso ndokutaurirai kana muine nharo neni tonyorerana pasi kuti hamungaripfekeri masaga nenyaya dzacho dzamuri kutaura idzo apana anozvapfeka masaga pamakunyara nyika kuti manje vanotora ndakapfeka masaga makuregerera ngozi chidii ichitotanga mumusha saka handidizvo mukange mauya kuno mauya kutsime munofanira kunwa mvura mopedza modzokera kumba makachena chinonzi kuchena kubvuma mhosva kuti apa shuwa takatadza mari tinovabhadhara tete mochibatana nokuti munhu kana aripiwa handizvo hatisi kuti tiri kumuripira kuti timusenzese aiwa imhosva inenge yatoparwa handiti vanotsamwa muchibata matemo siyai handini mapadzo
zvakafanana negurwa. Andimozati gurwa makumbo anodambuka pariri kana ragumbuka ndo anorwa. Ndimi masoja agofwa awo. Nhasi unonga achiti ko ndinochemeini kubereka ndakabereka vasikana vangu ava. Munavo vanakomana? Munavo tuka? Asi hauna zvaunondiita maniwe. Enda mani kwamoyo ukada kuona varume maniwe. Ndikavadedza panapa havawane pekudii pekugara. Unondiitei iwe? Ndozvaita mai vangu. Mai vangu vaita kwava kuda kuenda kumwana iwe. Ndikataura nevakomana ndinotya. Mai vangu amadhuiri ndozvavaita. Chinzwa kana vanyanya kutsamwa iwe fonera mukomana maniwe. Ndikafonerwa ndobvunza kuti vambopinda here muyadhi menyu amai? Konzi ndobva ndati alright zvakanaka. Nyange ndikapedza 2 months ndisati kudaendako hondo inosvika ichitanga. Ndakanzwa unzwa wakatopinda mumusha mamai vangu. Ndopavanoti pavanohwanda kana zvinhu zvaipa. Zvino wakavapindira pavanohwanda iwewe. Waida kuti vaende. Taura kwaida kuti mai vangu vadii? Vaende. Saka ndozvanika kuti vatete ava vaite musarase vahama dzenyu. Aiwa. Handiti makona. Matanai navatete. Morovapa mombe yavo. Mokumbira ruregerero. Mombe yavo inouya through this spot. Handitika ndovadana. Vatete sunungurai moyo. Ndo zvinotowanikwa kana chinhu chisina kufamba zvakanaka bedzi. Panotopukanwa. Handiti murikuona mambo muninginaka wangu iyi. But kana vatsamwa totovatendera kuti mambo vatsamwa. Totoziva. Handiti but achipedza ipapo kunditsura kuti apa zvina kufamba zvakanaka mukoma. Handiti takutotaura zvekuti vana veropa imwe chete. Vana veropa chi mukaona muri hama nehama muchipundirirana zvekuti unoswera wakatsamwira hama. Handiti what about mutoro unotouraya. Handiti saka inda ndichikumbirawo mambo kuti shuwa ndokumbirawo ipapo darewo ndeanzisise sechichemo. Isusu panhau dzedu dzese kuti tidzifambise, chinangwa changu inini ndechekuti munhu ari mumusha mangu abve. Saka asati akubva ndiri kuti nhau dzedu isusu tichidziita dzese munopindurwa nemi. Ndati hatisati takuti munhu ari mumusha mangu abve. Ndiani kufunga kwako iwe angataure chokwadi vatete ava neumwe munhu angataure chokwadi choukama hwavo neumwe munhu akafanana nemi? Nyaya yatiri kuda imimi chekutanga vana moyo ivai ma-innocent people munyaya iyi. Handiti fambai navatete ava kwamuri kuda kufamba muchifamba muchitsvaga muchifamba muchitsvaga muchifamba muchitsvaga mukaona maresults amuri kubuda nawo kuti maresults ari kubuda apa no chiunzai nyaya kunana mambo kuti ana mambo toda kubatsirika. Nyaya yedu ndo chimiro chayakaita, munotibatsira sei? Isusu hatichashandisa ng'angawo dzedu dzinedzi kune vezinata. Handiti kwatinofonera kuti vedu mumusha mangu maita dambudziko rakati. Takuda ng'anga dzisina munhu anodzinongedza kuti ndeaningi vachiuya vatibatsirewo padare. Munoudzwa rimwe dare rekuti munopedzisira mese makuti kwizvi zvambinge zvabva. Handi mapanzo right, ngatiti handikuzivei mauya ndobva ndati nhai ana moyo makurambirei baba vakavigwa mumusha menyu munoitei? Ndoda kukudzai matare varume zvaanoita. Vana moyo handikuzivei vana moyo. Hondo yamakurwa nababakadzi wenyu ndeyi? Ko baba akavigwa mumusha mukumurambirei? Ndimakanga mamubereka here? Handiti ndino muchibvunzwa nen'anga motanga kurongerwa dare rakachena. Handiti mega motanga kuti ko Peter wandiri kuona apa akanga ari ani?
konzi ndimobva mati ndibaba vedu ndikuona ari mukuru kune munhu wamuri kuramba mumutawo handiti akaberekwa so haana kuberekwa mudumbu rimwe chete namai vambuya venyinyi akaberekwa so iye ari pachinhamba chakati akadai zvinowanika saka iye zvino ngatichichenura naye titangidze dare rikatanga nemuromo rinopesera rakadii rakanaka because tese tikabatana taakutsvaga munhu anotibatsira imimi kana musina kugutsikana pese moyo yakuti mambo tatiraya kufamba asi hatina chatagutsikana nacho takangoramba takabatirira pekuti uyu munhu uyu akadai handiti topindira kubvunza kwaassociation yanasinata kuti veduwe kana pakadai zvii zvinofanirwa kuita handiti ini ndichakupaiwo imwe n'anga yechikadzi handiti yopouyawo irove dare mumusha menyu handiti tinowana chinotidii tinoda munhu wekuti akaisa dare handiti aisa dare tobvunzana kuti rinobatsirika sei handiti mukanzwa akati vatete ngavaurawe mobva vati asi romatara atiri kuda kana chiti ari kuti vatete ngavaurawe munhu uya ari kuya achinotaura zvinhu zvokuputsa musha wevanhu sevamwe yandataura panapa yekuti vanhu ndo vakutotongwa nenyaya yemukadzi womunhu mukadzi womunhu akahura asi vari kutongwa vanhu vepamanext door handinokona saka iyoyo vana moyo ngatichibatsiranai handiti mbudzi kunoberekera pavanhu kuti idzikirwe imbwa ndiri kuzvipira seumambo kuti tikudzingire imbwa tione kuti vana vaberekwa nembudzi vanokura sei handiti asi ndinoda vanhu vakabatana ndokuti tishande ndotikangoshanda tisina kubatana zvatataurira imimi zvamataurirwa imi zvamunoti zvakanaka ava vatete vanenge vachite zviri wrong zvanzi zvakanaka kuna vatete imi mune muchite zviri wrong dare iroro rakadhivhaitana kudai ari bude handiti saka veduwe ndoda kukukumbirisana kuti ndine 19 minutes kwandiri kuenda over 30 kilometers saka ndoda kuti iwe vachigara kupedzisira wokupedzesera kana achinamata ndokunonoka kwandingaite ndinongoti achipedza kunamata indichidii ndichisvikawo handiti ameno mamune mvura inini chandanchida kutaura munhu wangu ndechekuti handizivi vanhu takasikwa zvakasiyana siyana kune umwe munhu wekuti akaudzwa chinhu izvozvi angona uchiramba pane vanhu handimuri kuona isusu techipedza mari inenge ichishanda ende ite tichisafa mumwe munhu ari right saka ndiri kuti iko zvinezvi kana tichiita matare edu tokumbirawo kuti mudare mamambo tikapiwawo chero mupurisa patinofamba ave witness yezviri kudii yezviri kutaurwa mudare yesaka tafamba baba vepaakwapa vakanga vachiramba kuenda kun'anga nevana vavo hadii vanhu vanozodzoka muno vachigara apa kuti vedu vemambo makatibatsira chandinoda ukama hwevanhu ndokuti haugezwe sepiro vatete vanoramba vari vatete venyu varume kakuguta vazukuru venyu avoramba vari vazukuru venyu nokuti vakaberekwa navatete venyu hadii imi mukaramba vatete venyu madzimai enyu imi nevana venyu havafe vakavada kana vavaramba kuda kuti havachisina ukama nemhuri yakaberekwa navatete mhuri yenyu maiuraya musha usina muzukuru hausi musha munourana sei haufambe saka ndoda kuti pamunenge maronga pamunounza mombe nehwai kwamama mombe yavatete nehwai yamama motouya toronga kuti akutangira papo nedare redu tokupai mapurisa edu vari papo ti right muri kutanga nekupi kwete zvekuronga toda kuzoenda kwaningi aiwa tina zvatiri kutaura ukanzwa nhoroondo yangu nhoroondo yengange yotaura yakadai handiti hakuna chakanaka chasingade munhu anoponesa munhu haana kufita
Munotombozunza kuti munhu apona zvechokwadi. Handiti musatarise n'anga dzine mbiri pamusoro imamo ndapinda ndanyaya ndiri mwana wamai ivava vari kunzi vatitava mwana ndiri mukwasha wavo ndoda kuti dare rino rizive kuna mai avo ava ndi vana sekuru rambai muri vana sekuru rambai muri muzukuru ndizvo ndinoda kuti dare rino rizive kuti vana sekuru ava vachiuya kuzotora vatete vavo vakaita ruzha rwakasiya mavanga tikaenda kumapurisa saka totaura kuti titori nenyaya ine dheti rekuswera mangwana kuenda kukoti yekwamajor street iwewo uri muzukuru mumusha umu asina kana iweji to say munyaya dzevanhu ivavo ndoda kubatsirai nokuti haufanirwo kusara uri muvengi mumhuri yevanhu. Ndinozvinzwa izvozvo ivava vatete vava nemwoyo wavo kuzoti vana ava nevanzvadzi yangu vakatadzirwa navo but ndo vanovanunura kuti izvozvo advise kuti pane vanhu vakanga vachivainfosa kuti sungisai vanhu ivo mwoyo mavo vachiti kana vana vehanzvadzi yangu. Saka isusu kushanda pachinhu icho pachibhanditi ndoti matara ekuchibhanditi dare redu kana munhu uri wrong kwamajor street kunokuti uri wrong. Saka manzwa ndichitaura kuti ndinoda kuti mubhadhare mombe kuna vatete yekukumbira ruregerero kuna vatete vanhu vei. Handiti kusungisana kumajor street koti uyo anoenda kujere zvoshandei hazvina zvazvinoshanda kwatiri mataremi edu vanhu. Isu toramba tichivakiridza uchi kati kana munhu akanzi arepa munhu kana kuti muda kuti mwana arohwe iye ari mwana mudiki musafungoti kwamambo munosvika muchihwina. Handiti mapanzwa munosvika muchisungwa straight. Saka manzwa ndataura kuti vakomana hamutsamwe zvokubata matemo imhonzva munosungwa. Handiti but ina handikurudzire kuti vatete vamire vachiti ndakanovasungisa ini kana ivo hanzvadzi dzavo dzakafa dzacho dzinomirisana navo kuti hazvisiri izvo zvawakasarira. Kusara kwavo mumhuri yavo hakusi kuchenjera kwavo. Mwari vane chekuita navo. Zvoda kukuudzai hakusi kuchenjera kwavo, hakusi kuchenjera kwavo. Mwari ane chekuita navo. Ndo vakanyorerwa kuonana neminana yese kuonana nemiedzo yese iri pazita ravo. Ndiwo chasara uchiona vana vakasiyiwa naSamere, vana vakasiyiwa naJoni, vana vakasiyiwa nechi, vamwe vachakurova. Handiti saka please panoitika chinhu tisati tamhanya kufunga kusungisa munhu ndokuzvipedza. Ngatigarei pasi seukama vavasungisa ndokuti gore risiri panorafa kutererai ndati mavasungisa vaida kujereka asi gwara rabva here handiti chiri kuda kubvizwa pano iguva risirire. Saka mangati endai muite zvakati mukasungisa vanhu tagadzirisei nenhau yeguva racho. Kana guva iro rakavigwa mutorwa mumusha menyu ndokutaurirai ndiri pano ihama nokuti maizoti iri hama yenyu but panogona kunge isiri hama yenyu zvechokwadi zvinorambirwei but hazvidi hondo chete chete. Kuvasungisa hatina kuvasungisira nhau yemutumbi, takavasungisira kutyora vanhu, kutyora vana pamwe. Ndo nhau yavakasungisira. Ava vamunoona vakatyoka. Uyu akatyoka tu. Ava vakatyoka mbavha. Iyo baba vangu vakatyoka. Vakangosvika vakangoataka mhuri yese. Panotori nevana vaviri. Umwane wani. Right. Chinhu yaiti kubatsirei ndati nyaya dzekumakotsi inyaya dzekumakotsi. Munhu akasiya aponda munhu pano iye achienda kunosevha nyaya yake yekuuraya munhu veukama tinotogara pasi taura kuti ripai ngozi
Andimoziva. Repairing goes a man for himself. Atina patiri kutombovareverera kuti urayai nekukuwadza. Saka manje mambati azvibatsire chinhu kugwa. Kurwa kwamakaita ikoko kwairwiwa nenhau yekuita anti kuramba chinhu chiri kuonekwa nevanhu vese kuti chinhu hachina kumira zvakanaka. Handiti ukazunguza musoro ndichitaura it means ndiri kuramba zvandiri kutaura. Ndiri kukuudza kuti hondo yakauya nekusawirirana pamusha. Mune musina kuwirirana. Mune makore mangani kandiwa nini? Makarwa makore ose kuti makarwa gore 1 kana kuti makarwa zuva 1. Mukwashi? Hondo yakaitika makore ose ratakaberekwa. Zuva rimwe chete. Ndopanenge pakanganisirana vanhu. Handiti? Saka tikabvana kuremekedza nyaya yekuti kotakamborarama makore ose aya sei zvakanaka. Zuva nhasi iri zvaradai toriremekedza kuti hata totanga hondo kubva nhasi kusvika takapa. Hakuna zvinhu zvakanaka. Pamusoro chakamira taurai nevamwe wakusvaka. Ndafana nenyaya yataugana mama kuti vanoda kuvaka imba musha wenyu neukama hwenyu. Ndofunga musi wauya mai avo muchipatara kadoma zvenakavuga ndirimo ndikataura pakati pevasikana pane hwana ndakataura naye ndikakuudza kuti nyaya yenyu yekurwa iyi ndeimwe nyaya haindoi kwamambo, asi nyaya yekuvaka musha wenyu kuti oita novakwa kwamambo kana nyaya iyi yaenda kwamambo ava vaita zvakanaka. Nekuti mai vedu vakapidzinepwa vakanomwiswa mudzepete kwani vatatu pana akataura neni pavasikana handitika ndikakutaura kuti aiwa nyaya yenyu mama vanoita zvakanaka kana vakamwiswa mudzepete vachaita zvakanaka. hanzvadzi yangu yanga iri pamubhedha wanga uri apa ivo vakaiswa pamubhedha wanga uri panext ndangeimo muchipatara right. Saka nyaya iri kutaurwa namambo ndeyekuti hondo mushure mehondo pane inonzi reconciliation tarwa asi ngatichigarai pasi tione kuti tikaramba takabatirana matemo tinosvika kupi motowana nguva yekutaurirana mogadzirisana sekugadziriswa kwaita namambo kuti imimi vakomana mamusina mvumo yekuti muuye dzetete kuti zvakati ndobva vanzi shamo. Ndafara kuti vakomana vagamuchira chishamo yavo handitika regai vakomana vaite chikamu chavo vapedza. Imi hamusina kodzero yekuti mungofamba kuenda kwamunoda kuzinanga semaonero aita mambo achitaura ndichinzwa ine mvura dzangu makuchidzoka mudare ramambo ngezi handitika nezvinhu zviya mubatete zvinhu zvavo mochikumbira kuna mambo kuti mambo tachikumbirawo kuti muti pero gwara tofamba takananga papi mokuwa zvekuita namambo havaripo iyo yekukotiyo ndeyekukoti inongosvika ichinzi aiwa kana iri public fighting kana iri find kana chiri chii moita saizvozvo. Asi iyi nyaya yataugana mambo ikoshesei hama dzangu pamusoro sati maenda mukwasha ibva panyaya yanasekuru vako chazara ropa rikudarwa ibva zvachose usambo chako kungoteerera chete usambopinde kana chimwe chinhu kama zokupindukira ndaitovarandutsira kuti wasau ndati zvinhu zvokama zokudii zokupindukira right ndakutapedza atiri tambe futi zita rangu ranga rangounzwa ndangwa kwaivuyai kudari ini chandinoziva ndataura ndabata bhaibheri ramwari chandinoziva pavana ini ndaigara kuzhombe ndokwatakakurira kuzhombe kwakakurira vana mwana uyu takamuona ari kwachimuka kubva akadai iye jotamu wacho ndopaakakurira pamba pevava ini ndinoera mwoyo asi baba vangu havasi vokwasimuka asi taigara ivo vaigara laino kwanhengure ichichigara laino kwawoshera ndokuzivana nevana ndiwonya right. Nyaya yekuti jotamu hamenyi vadaisa hamenyi ndoyanzi initore matana ndakufambira asi kutaura nezvazvo nyaya yekupikisana kusvika pachisana kumatare edzimozva ndoiri kunzi namambo inofanira kuti vanhu mumbosiya pfungwa yenu kuti chinhu chamuri kurwisana nacho kana chiri chevo hapana anowina inowina ndiyo kuwina kwaro
mambo vana ukama apa unopera nemasekuru nemazukuru ngozi inodzoka munopera 1 by 1 muchipomerana asi muchipera vanhu vekugadzirisa saka ndoyanziva komana pavanovaine mombe yambuya mutemo kuti mashoko iroro rakashabiswa riripe hamuteme kutanga vakawanda vaneuzotichenura shoko rinochenurwa patochenurwa shoko rakomana nogara pasina mambo nemibobhoko mune muripo uchirongwa kuti tira kutsvaga chokwa chekuti jota mwane wemusha kana atomusha kana wanikwa asiri wemusha motobatana futi kubisa jota muchimuendesa paanofanirwa kuti aende asakupandire kana ari wemumusha pane kuti akahusha marura nesoritori mototanga kurova guva kana rajota mwana anoda kurova zvese zvichabva munhu mofisiyo munobva mudare rachinge chadi pamusoro ere dare ndandichida kubvunzawo kuti wainoita waine mombe 400 zvese mombe 300 vakachinja zvakanaka right saka panyaya chandaa kukumbirai gomatara akawanda takupinza panapa samara kusimuka kure zvokuti akutomambouri andiri kukumbirai kana makusimuka muno ivai hama musatukane muzukuru ava ndisekuru wavo sekuru mwana watete wavo baba wenyu vatete ava vana venyu move neumwe kubvira izvozvi muchisimuka muno endai panze lapa zvapa muine umwe muchikorekta mamistakes munhu wega wega kunyange akatadza kunyange asina kutadza wapedza zvibhakera unenge wakuzvikorekta pauri wega otoenda kujeri wega uyoga paipe zvishuwa ndangoramba zvangu ndakabanda shuwa chinji ndakachiviga kwambatera naizvituwa ndakatora ndingataure koti kuti ndakadii ndakaba ndandozenda kujeri asi unenge uchiziva kuti wakadii wakaba saka nemashoko iwa mashomanana nyaya yenyu haina kunyatsopera but haigoni kuposora kuitira kati panozouya vakomana muchade mari yemombe yatetevei pane urongwa hwakati kure hwachadi usharonga saka pamusoro eveda inini ndandichiti mari indiuya mangwana mangwana saturday mangwana saturday vanenge varipo sainisa ava vakamhangana natita namaini kasira kwinyi ikoko kasira kufamba kwenyaya usainonokera vasikana ava ndivana sekuru venyu vakakoshawo